Wellington haanzi anakuya ngei apfuba ndiani wenyu mwana ari kupi akamboenda kunotsvaka pfuma yake nokuti vanhu avangwara manje vozotuma mwana asungo koutaka kuchienda kunotsvaga pfuma ndipinde munyaya tanzwa mutsauki Dinesen ndiwe mararadza Wellington Changamire ashora dare renyu haana kuya dare asi mai wake wauya vanonzi Edna Munyararadza. Nyaya iri pamberi penyu, nyaya ndeyekuti tezvara roda pfuma yawo yamakawirirana yanembowo dzako kuti pane mari dare zvichiitwa taizvozvo ndine zenu mutsauki achitaurira kuna Edna naWellington Nyamuraradza. taura unozotaura kuti iwo wakamiririra pfuma ari mberi mwana wakukama akazi yakukama iripo dai uye pamberi angazi adinizeni Anonzani? taura vakafamba sei dareri mutauro yakasisimudza iyi Dinesen ainda nguyo wese wada kuzinzwa nindauya kwamambo kubudikidza nekuti ndakuda pfuma yangu mukwacho vakarorana rii 2017 yes apa akazopazama shoko imwana wedu ibva atakura zvinhu zvake achibva achibva akanda munda achibatiza unoda taunzi hauramba uchingotaurwa chinhu chimwe chete ita kuti nyaya yako izive vachiri wese here vati vana vangani vakarorana makore mangani ndo zvinoda kuti dareriziye vane vana 2 havasisi vese nekuti akatomupa gusuro pamberi pacho aishani mukadzi 40 points kurorwa akarorwa ine 15 years iwe uri chii chake ndiri hanzvadzi ndakamirira pakuwanda pfuma yacho yakamira sei yamunoda mamiriro akakaita pfuma mukwashanga muchipa mumbeu mai nemukono wedana paakakambobvisa chiti asi zvatiri kuda pari zvinoda damage 100 years tambo 100 years mbudzi yemachinda mombe dzidanga 7 years makandinzwa nani $20 vanyamusha $100 matekinende 20 years mbudzi vatikari mbudzi 1 akanga abvisa here dzimwe dzemasungiro asati iro zviri kutaurwa edini ichokwadi harai pasina mationetsandarudanjidza pindurai zviri kutaurwa madzichangamiriri ini angamirei
handina chandinotaura nokuti mombe dzandakabvisapo ndedzangu dzeumai ndichinodzima nawo. Saka zvadziri dzeumai mwana akaona kuti ini munda haana chinhu wataura naye mukadzi wacho bhaasimuka bhaenda kunotsvaga pfuma nekuti madheti atonga ishe haasati akwana. Akazokwana ini ndisina mombe idzodzoba zvataura ishe inini hazviiti. Akasumuka mwana akati ndakumbonopambara. Saka ndakamirirawo kudzoka kwake, asi dzangu dzerumai ndakamupa akaroora ndodzikutarwa natezvako. Izvi zvimwe zvese ina handina. Mwenda zve muzare. Mwenda zve. Rancha ndoshaye twakamira nemukadzi wacho anotsvaga pfuma kuwatizva. Vakaenda kwaishe vakamupa gukuro adai. Shure neizvozvo tingafanire kwakatoita mamana achibva wazokanya madho ake wachibva watapura zvinhu zvazvimwana vedu wachibva yabva wakanda mumunda pamba pedu. Saka ndizivi kuti taurirana kwakutaura vari kuti hanzi yakaenda kwaishe. Yakaenda iri kwaishe. Vachiti hanzi madhesi aishe haasati akwana. Ndizvo Chikwadi. Apa muruti akatobvisa mombe mbiri. Akatobvisa mombe akavapa. Ichacho wakatemerana muri kutezvara ndimire ndimbonotsvara. Aifungidzira kuti pamwe achaona mumunda chaanowana akaona hamuna. Saka akazvisumukira pachezvake kuti ndakunotsvaga zvinhu zvikudiwa nawatezvake nekuti ndine wana naye mukadzi. Saka hazvisati zvakwana. Saka ishe wazonyora tsamba yekuzva kuti chokwadi munhu ndakamutonga akabvisa izvozvo, asi madheta acho havasati Takamire tsamba yabva kuna ishe wenyu muzare Mwenda Zuya. Yakanyorwa musi wa1 May gore rine. Kutaura panyaya yaDenizen naWellington Nyamuraradza. Wellington Nyamuraradza akabvisa mombe mbiri mudare raishe muzare Mwenda Zuya. Akabvisa mombe mbiri achipa tezvara wake Denizen Mutsauki. Mombe idzi imombe yehumai naye danga yababa imwe pfuma akapa chichemo chekuti andotsvaka. Mombe dzambuya Nyamura dzakapera kufa nedenda rauraya mombe munyika. Ndimishe wenyu muzare Mwenda Zuya. Njira chakani. Tirikuona kuti apapo pawakaenda kudare wanga wari wese mukadzi wekuroma wanga wari wese wachibva kudare manje ndo pachizopadziwa madhoo adede kwakutora zvinhu kwakuchindoisa mumunda menyu ndizvo. takamboenda takapindira namagetsi sezvataura ndisai vakaita sevhisi adai. Ataenda futi akupira futi mamagetsi atabvuma wazovadaidza takazonzwa kuti waenda kudarisa kupavanokuda. inini ndakaona watoenda kudare achiti ndasungiswa nemukadzi. Waenda kudare ndakasumuka ndikaenda. Muroora wangu akatorawo akati hatisi kuda wabereki ndiye kuenzanisa tenda. Ini ndakasumuka ndikaenda. Handina kumira ipapo. Handiziviwo zvawakakanganisana kumba kwavo nezvawakawirira nekuti ndiri kure. Ndakatowapa kuti waende kunorimira wari kumunda. Wasingaendi papayadhi hapana munda. Zvawakazokanganisana ikoko nezvawakaitana ini handina kuzviona. Ndiri mai. Asi kumubatsira kuti inini mwana wangu
abvise mombe umene nemukomedana akabvisa mombe dzake. Zvawakazonoitana murume nemukadzi ina handizvizive. Saka jeredzo rakataurwa paishendere chii ndiro rawaverenga chimwe ndoda sokuti pakutanga vanhu vakatotanga kutotorana vachigashira pfuma yemwana angasati asvika pakurorwa vachirorwa munhu asati asvika pakurorwa. Ishe wachibva wapindira futi pakuti arorwe achiri mwana ambone makore mangani. Ndazoti akarorwa aine 50. Saka zvazoenda ishe mai vanobvisa mombe dzekutoti tiri kuroora muroora wedu vachipiwa nguva yekunzi uyo ari kuenda kunoshandira jeredzwa ramakufunga nhasi. Saka kana ishe wakapa piriyodhi yekuti uyu anoshandire isati yakwana nguva iyoyo, ndachifunga togona kungomira takamirira taimu yaishe kuti uyu adzoke mwana wangu. hanzi yakapfuura vakandokumira zvakare ikapfuura ndokutaura kwaita taimu yatakamutangira patakazonzwa kuti avadaidzi kudai ndopakanopiwa ndidzoka kumba ndopakasvika achibva ataura zvake bhatoya vakanda kumba murume wacho ndiye akatakura mbatya apazama do abvisa zvakare gubhuru ndizvo kudare utaure mazino kunzwisisa. Mombe dzamurudi dzakabviswa mbiri idzi dzina ishe mukati. Mombe dzakabviswa nyaya izvozve rini patanga nyaya pamusori anga tichiru kuwirirana last year but one mamuchiri kuwirirana ko kana muchipanana mombe ishe anotendera papi yakazenge yaenda kwaishe yaenda kwaishe vapasina uchamira zvakanaka. pamusoro idari inini ndini mai venamusikana ndisvika mukomana kutadza kutsanana makagarai nemuzukuru wenyu mombe dzakabviswa. Mombe yeumhai mukone danga wakabviswa mumashure mekunge watoramba mwana wedasa wakunge wachigara naye, ndopatakamhan'ara kwasha ndopakazobviswa mombe idzi. Mombe pfuma idzi dzakabviswa kubva wakumbira kuti paite 4 years takagara 4 years dziyabva dzasvika bva dzataenda futi bvatandobvunza kuti 4 makore zvaafamba wani ishe ndopo wakanyora tsamba. Patsamba yekutanga tanga yakanyorwa ichiuya kuno ndiishe wakanyora inge yakambonyorwa kunzi iyi yatsamba yechitui. Ko yekutanga tanga yakauya mukati medare kuti wazosungwe wanhu inge yakanyorwa kunzi. Ndikukumbirisa wega chinhu yamataura zvayanga yakanyorwa nekuti hapana anozvitaura pano. tsamba yakauya kuno washa pamambo kuno ichibva kwaishe rini tsamba iyo ndini yakanyorerwa ini yakanyorwa yakanyorerwa musi wa8 November wakapera ndokubva yauya kunoku ndio tsamba yakamhan'ara dare kuti nhasi rizotongwe tsamba iyoyo. Iye yakuyerekwa nhasi itsamba yepi? Kutondishamisa kunzi zvakazokumbirwa mukuva chakakumbira izvozvo handizvizivi. Ini ndikuziva kuti pawakaramba mwana uyu wakarongedza mbatya dzake wakasvika wakakanda mumunda wakabva watiza bva waenda iye ndopakakwira bhazi hamene kwakaenda asi nhasi zviri kunzi takakumbirwa mudare. Ina handizvizivi. Ende tsamba yekutanga yatanga kumhan'ara yakakuno kudhini ndakanyorerwa ini nacho ichiti chii yaitaura kuti Wellington Nyamuraradzi ane nyaya yakamhan'arira akabhadhara mombe 2 mukono wedanga nemombe yeumhai
asi nyaya iyi taitadza ndosaka yakazokwidzwa kunoku kudai. Hatina zvatakambokumbirana kana kutaurira. Iyo yapachena mambo chokwadi kuti yakadaro nyaya iripo zhinji yakakura ngeyekuti wazoramba mwana wevanhu varamba kwakuchitora zvinhu kwakukanya madhoo ukaona munhu pane nyaya pane mhosva yekutoti ukakukanyira munhu madhoo mwaanogara patsika dzedu hazvichapindi hazvichakwani mhosva akakukanya izvozvo saka wakutoti kubva taakuda zvimwe zvacho zvakasara. Madhoo haana kupfanya nokuti mudzimai mapurisa akazosvika. Madhoo haana kupfanya, hapana chakapfanyiwa. Nokuti ini ndakatosumudzwa nemupurisa ndikaitwa pamutikaendi iyoyo mbomera hako Edi. Nyaya iyi kuti iuye muno mudare yatounzwa naishe nekuti ishe zvaakanga atonga ishe hazvina kuteedzwa ngekuti makapiwa time yekuti pakazobvisa mombe mbiri idzo zvakanga zvasara zvacho makatora 4 years musati madzokera. Ndo zvatanzwa muno avo vadzokera futi kunashe kundoti ishe honai manguva yadini ndafamba zvamakatonga zvacho zvasati zvadini ishe hameno zvaakaita kutora kudaidzai kudaro zvamatadza kuirana naishe. Ishe akati nyaya yanga yadi kupi kuna baba wangu vanyora tsamba saka nhasi tiine nyika zvakabva kuna ishe. Kwete baishe kana mukatarisawo kudai paine bhetika hapana makore 4 makore 9 abvisa handiti hatina kana kuzombotiba iro gore iroro rinotarima iroro ndorenga achifana kuti abhadara baashaya basa handiti kuzosumuka kutyika mutemo wekuti ndine wana nemwana wemunhu regai ndiende ndinotsvake kana nini ndakatomumirirawo mai wacho zvekutotiwo hanzvadzi dzangu dziri kutaurawo kuti mombe dzako dzawakabvisa uchipa mwana wako dzekuti aripe mhosva yake taakudzida ndikatoti miraiwo ndapanzwa pamuri kutaura nesukukata imimi maenda mabvisa mombe mbiri kwemakore mairi amuri kutaura awa wazodzokera kwaishe futi kundoti ishe ona nguva yadini yafamba taakuda zvimwe zvinhu zvedu zvamakatonga imimishe chii chakanga chasara tudza kwemombe mbiri dzamakabvisa kuseri kwacho chii changa chasara chikainge chasara takange tiri kuda kuendedzana nawatezvara asi chekubata hatina. Chii chachasara musina henyu chii chachasara chekuti awazodzoka futi kwaishe kunobvunza zvinhu zvedu zvinhu zvavo zvavanobvunza chii chakanga chasara kubva kwemombe mbiri dzamakabvisa. Inini handingaziva nekuti mwana kumana kana akura anozvimiririra. Inini ndiri mai ndinotonzwawo chichemo chekuti ndipoiwo chakati mai ndagumirwa nepakati. Mbuya tiri mudare muno laundidzwisira makamudzinga pamusha kwete handina kumudzinga beni musha wake uri pasi hembe dzange dzakaenda kumba kwavo nemurume wake ikoko tine chinhambwe chekubva ndingati kubva pano kunosvika fane kako kuno yeyofodya kunotengesa kufodya kure munda ndokwawakaitirana mabasa avo ina hanamboziwo anamboya chindoneka Dorcas Changame pamwe ndiri kutadza kunzwisisa tsango inoitwa nawo iri pamberi penyu. Ndaida kumubvunzawo kuna amai kuti mwana wenyu akabva pambarini? Mwana wangu Wellington akabva muna mwedzi wapera ane mwedzi miiri manje akabva mbatya dzisati dzaendeswa here kwana Tezvara dzemudzimai wake? Iye ndiye iwe ndaakuzotomubvunza inini achingopedza kupa zviro zvake kuna Tezvara ndobva asuduka. Ai haana kudaro akatorima achida kuti abhadhare. Akasara urima ega mukadzi asisipo aripo. Saka kozva vakarima zvacho zviri kupi? Awa hapana. Hamuna kana chakabuda? Hapana kana chakabuda kana iye haana chakakuhwa. Zvino zvavakambotongwa naishe mwenda zviya
kumashure vachinzi iwewe Wellington chibvisa pfuma upe kuna Natezvara. Patora nguva yakadi asati azadzisa mutongo wakapuwa naIshe. Ipapa ndopenga achiti dai tarima isusu taigona kundobhadhara kuna She, asi hapana chakabuda. Asi Wellington ari kugona kunyengeta nemi achikuzivisai kuti iye zvino zvandiremera, iye zvino zvandiitira zvakati. Arini izvozvi handisati ndamunzwa. Ndopana ndisvitse kwakutenda. Handisati ndamunzwa. Asi kana iye ari kutaurirana nemunhu ndaitira kutaura mashoko kuti mataura nyaya yekuti vakataurirana. Nii ndine umbo hwatakatuka nemukwasha chitaro zvikazviita Achiti usingataurisi munhu yatokutaura semunhu wemurume. Katini ndine umbo hwekuti Wellington Nyamuraradza akandotituka achiti nyangwe akaenda kwamambo handinobhadhara izvo zvavari kuda, ende ndoda kunoodzera pamberi pamambo zvakati zvakati. Alright, ngatichida kuti haringaperi vanayo. Jeredzwa rako watiwo makawirirana mombe 7, mukawirirana mbudzi imwe chete, mukawirirana rutsango 900, mukawirirana madhameji 400. Dare rinoti chii ando zvakanga akawirirana parora. Chakanire nekuti wakanga wawirirana vachinyorerana vachitowirirana. Isusu tinoteedzera izvozvo wakawirirana izvo, nokuti kana uda kuti titi tinodambura kana udini, apa vari kudzinga futi uyo mwana uyu upenyu hwakarema kwazvo. Iye Wellington wacho haana baba here, mwana wamai wega here. baba vakafa kare kare, ndakasara ndichirera ndega. Haana bakana baba wacho wanga wamuri wega. Bamukuru wacho vakafa, babanini wacho vakafa. Ini ndaitori muchipatara kuno. Ndiani akasimudza taura tichibva tavhara ino. Ini ndinokumbira pane musi wakatongwa nyaya iyi vandakambopfuura nekuita. Nyaya iyi kutaura chinhu chinonzi chokwadi yekuti mazuva ayanapo, mazuva ave kupedzisira anotaura kunzi mazuva enga asati asvika, hazi mazuva ekunzi akure kana nekusvika ekupedzisira. Handiona hamutezvara vaoneka wakakanganisa kuti vanogona kuuya vachirimainda kuti vanochiuya sekuti mazuva apedyo, nekuda kwekuti mazuva ekutanga akambopfuura kana vakakumbirana. Asi pekutanga chapu tezvara vachisvika padare vaivataura pfuma ravo kuti ndizvo zvose maverengera wazviita, asi vakati pari zvino izvi ndiri kumboda mombe 5. Kana kwanisa ndipo mombe dzangu 5 dzandiri kuda ndodzakanyoiswa pamwenda zvino tozoenderana pane zvekuseri zvacho. Amai ndisagutori musoro ndakubvunzai kuti kwamenda zvino mabvisa mombe 2 chii chakasara kuti ndizvo zvimwe zvacho kana tingapedza kupa mombe 5 dzandiri kuda, zvimwe zvacho zvasara tozotaurirana. Saka mombe 5 idzodzo ndopakabva patora makwasha 2 pane dzenga yadzo dzakatsvaga, nhatu idzibva dzasara. Saka nhau yenge iripo yenge kuti nhatu ngadziperi, kana dzapera zvauka kuzoenderera mberi zvokuseri kwacho zvozotangira papi ipapo. Saka mukwashawo nemukadzi wakewo vanhu vengu vari kuita mitakutongonedzana kusvikira nyaya vachimboenda kwashe, vachimboenda kumapurisa, vachienda kupi kusvika mukadzi nemurume vasvika pane zvitauro zvatezvarezvo kuti vakazongoparadzana, uyo achiendeswa kwake uyo achienda kwake. Ndomanzwira ndakazvika. Saka mombe 3 ndo dzasara pajudgment yekwaIshe. Ndizvo kwete. Saka isusu totora zvavo makasainirana muchiwirirana, ndo zvatinotora izvozvo tozviisa kuti ndo kwakasara mombe 7
mbudzi nhatu, mbudzi imwe chete 900 mutsambo ne400 madamages. Saka imimi taakupai 3 months mai wacho. Ndachikumbira kubvunza pane mbudzi dzamai ndozvamakanyorerana dzemasungiro apa maverenga mbudzi ye1 yana aunotaura dzamai ndaverenga ndikati 3 nhatu dzemasungiro plus 1 yemachini kuita 4 ndizvo here. Okay. Mafudzi adumbu 400 years. Mbezi remashits. Shangu size 5. Costume size 32. Jira rezambia 8 meters. Mbudzi hadzima. Mbudzi 3 plus 1 round 3. Vanira ndaiverenga mbudzi yemachinda nezvanamamba zvinotanga kuverenga. Ndoiri kudzipa Yakabviswa iyo saka ifoka. Right, hanzi ne400 yemafukidza dumbu. Right, saka dare tinotora zvipi papo paya. Kuna mai wakapuhwa mbudzi dzawo dzemasungiro nemombe yawo yomai, mwana uyo anokura zvakanaka. Ndidzo dzinoverekwa idzodzo masungiro nemombe yomai. Iyo yakabviswa mombe yomai yakabviswa. Saka kwasara mbudzi dziri nhatu. Taura kuti dare rinochipasa chinjo zvatakuchida. Idzodzo hadzina maitiri. Mbudzi nhatu. Mbudzi nhatu, then kurutsambo kerwo nababa 900. Yakaita kuti dziri mbudzi. Right, rutsambo 900. Kouya chii zvakare. Hanzi madamages 400. Kouya chii futi mombe hanzi 7 dzedanga. Saka mombe dzedanga dzinobviswa kana iri mari roti rimwe chete inoita chii 150 handiti. Right. Saka 7 times 150 inoita chii 1050 handiti. Okay. Saka right, hanzi mafukidza dumbu toyaisa here. Amaikati. Amai 400. Taura kuti tikonvete iri mari. Which is C plus ayo 900 plus 400 plus 400 plus 400, which is 1700 plus 1500 1050. Yovaita 1750. 2750. Right. Tokonveta idzodzo todziisa pamombe dzinopona. Mombe dzedu dzedare ichi 350. Panokwana mombe ngani? Taakuita kuti mutengo wacho tiuise kuti vanoziva kuti aidha 2750 kana kuti mombe ngani 350 vanodivide. Inoita chii? Vari vamakaupeta 2750 divide by 350. Vanobuda mombe 8. Ndoda kubvunzawo kuti inini mai vacho chimbomirai henyu kubvunza. Tiri kukakuleta zvinhu zvinoda kuti zvibhadhare. Mombe 8 kana kuti 2750
nembudzi 3, mombe 8 nembudzi 3, kana kuti tikazoisa 120 apa pamari apo, kana kuti inoita mari 2,870. Munotaura mwana wenyu nekuti ndimi makabereka. Makanzwa purezidendi vachitaura kuti hakusina mubereki, mwana wese mubereki anofanira kuti ange achiziva zviri kuita nemwana wake. Makanzwa purezidendi vachitaura kuti hakusina zvekuti mubereki anosiya mwana kana kuti zvokunzi hanzi mubereki anoregerera mwana achinzi a18. Mhosva inosungirwa mwana inosungirwa mubereki. Handiti? Saka tiri kutaura imimi tokupai 3 months kuti mundotaura mwana wenyu kuti zvawasina kuenda kudare, dare rakakutsongera kuti unofanira kubhadhara 2,870 kuna tezvara wako, kana kuti dziri mombe 8 nembudzi 3. Mubanzwisisa? Kana iri keshi dati mari kana dziri mombe nembudzi dati mombe ngani, kana kuti nembudzi ngani 3. Izvozvo moti dare rakakupa 3 months zvekuti ubhadhara. Imimi kana 3 months dzikapera asina kubhadhara mwana wenyu, kana kuti asina kuratidza kuti atanga kubhadhara, achachizouya kudare onegozheta nekudare kuti anozvibhadhara rini. Kana tikasvika 3 months asina kuita zvese izvozvo, 1 kuuya kudare kuti anegozhete payment plan, kana kuti number 2 paine zvisina kubhadhara, kuratidzawo kozi kana kuchido chekuti ndoda kubhadhara. Pasina zvinhu zviri izvozvo, mombe idzodzo dzinouya dzitorwa pamapeni. 3 months, takupai 3 months kuti mutotsvaga mwana wenyu nepasi pemvura. Pasina moza kuti after 3 months pasina chaitika zviri kuya zvitorwa pamapeni. Okay, dare rapedza. Chisimuka imweni kune nhatu dzaasina kuuya kudaro. Zvitorei serious. Motondomutsvaga nepasingaiti mwana wenyu.